Right, zvino zvikuita kuti ZANU-PF isunge vanhu ndazozviona iri kutya nyaya dzemademonstrations. Right, nhasi ndiri kudzoka kwamuri panapa ndine nyaya yandiri kusangana nayo iri kutaurwa nemudhara uyo anoitwa Patrick Chinamasa. Ari kutaura kuti hakuna nyaya kana information inogadzirwa kana kuti inoitika anyway isingapfuuri nepaari. So izvozvo panda taya kudzikadzika down ndichiongorora nyaya yake ndaona kuti ndopfungwa dzine mamwe madhara kuzi vamwe vacho vari kutotonga nyika vanotori vahombe kwaari age-wise. Saka ndopfungwa dzine vanhu ava dzikuita kuti nhasi vanhu vazoshungurudzwa kusvika patasvika nhasi because of vanhu vane pfungwa dzakadai. So iye anotaura kuti ndiye kwani kwaari ndokunosvikira information obva asheya nevamwe vake and then vamwe vake obva atanga kusunga vanhu. Ino zvinhu zvakadaro zviri fani pakuti madhara aya vakanyatsonzwisisa kuti vapera relevant munyaya dzepolitics, nyaya dzematongerwo enyika. Vaakushaya kuti voita sei kuti varambe vachingomaintaina kunze vanze vari mo mupati vari kumaintaina zvigaro nekuti kune vapfana vechidiki vakatouya vari energetic vari more educated than madhara iwaya futi tikatarisa vanhu vakaita sana Honorable Tinu Machakaere vanhu vekuti vane energy. Vanhu vakaita sevana vamunangagwa vaya vaya that's why vari kuwana mapostes aya maposition aya muZANU-PF ana Tafazwa Mugwadi vanhu vekuti vakatiendei kuchikoro mbijana than madhara aya vekuti vanenge vachingokuudza kuti zvese isusu chikombredi chikombredi. So nyaya yaari kuuya panapa ari kutaura ari kuti in the past 3 months or so, information reaching these long big ears of mine is a Western-aligned organization. Videre said, "Don't be impressed. It's a Latin word, meaning namely that is to say to it as follows: etc. The Oprimus Bestras Foundation, United States Agents for International Development (USAID) have been in the dead of night, subversively and away from the glare of publicity." Bankrolling the Nelson Chamisa Triple C renegades, still waiting for word to morph into something job scholars ragtag, so-called National Development Working Group. What a misnomer giving scholars prosperity towards violence. Zimbabwe National Students Union, ZINASU, and the RIFRAF led by Jacob Ngarivume to format insurrection and violent demonstrations against the government of Zimbabwe. To this end, thousands of United States dollars are like confetti being thrown to a motley lot of violence prone political characters and more contents to cause mayhem and disrupt the forthcoming 44 SADC summit. And President E.D. Mnangagwa's assumption of the SADC chairmanship, Bentrest Foundation is fronting the Western government to topple all governments in SADC run by Liberation Movement. The foundation is all over the SADC region, disturbing largest to opposition parties. Similarly, USAID, which masquerades as a development agent, is in effect the Katie's Paw of the CIA and has been for decades in the business of illegally seeking to topple government run by Liberation Movement. My advice to Nelson Chamisa, Job Scholar, Jacob Ngarivume, and ZINASU students is that they pay heed to this timeworm gem of wisdom from West African. The ear that does not hear risks going with the head when the head is finally chopped off. Those who have ears, let them hear, and those who have eyes, let them eye. Nokuti atingaregedze kutaura zvatakaona nezvatakanzwa ndo mashoko ari kubva kwaari. But problem one yendaona inini panapa ari kuti my advice to Nelson Chamisa, Job Scholar, Jacob Ngarivume, zvabva zvandiratidza kuti okay, this thing, the whole thing, zvese zvaangachitaura ndambofungidza kuti pamwe ari kuziva zvaari kutaura. But pandazoona akutaura akumenshena Nelson Chamisa panyaya dzese idzi, ndobva ndaona kuti this man haasi kutomboziva kana zvaari kutaura. Iyo pfungwa dzake ari kungomeditata ari kumba kwake utoti 44 summit iyi ZANU-PF I think ido kukanganiswa kuita 44 summit nevanhu veopposition because ivo vari kuvhunduka chakuti kwatara because vane katuri kwa they know kuti maelections akabirirwa ichocho ichokwadi izvozvo vanozviziva. But iye ari kungomeditata akufunga kuti my advice to Nelson Chamisa, I think haasi kutomboziva kuti Nelson Chamisa pari zvino akasiya zvekutungamirira Triple C.
pamwe haasi kutombozviziva kuti ndozvakatoitika. That's why iye ari kubuda ari kumenshena nezvonchamisa panyaya idzi mudhera nhasi iko zvinezvi achingomenshena nezvonchamisa. Ndozvinhu zviri funny about this man. Ende ndiri kuzoona futi iye problem imwe yaari kuita yenzeve isinganzwe ichazodidi yozoenda musoro wazodamburwa and stuff is trying to threaten kuti imimi makada kungoita zvemademonstrations or anything chamuri kuita tichakurovai. But the funny thing ndechekuti mudhara uyo akura iye pachake anoda kushandisa vana vevamwe kuti vazoenda kunorova. Usafungidzira kuti vamuona iye ari mustreet achipinda mustreet kunorova vanhu. Anorova ano acharova. But nenyaya yekuda kutsvaga kuda kuti madhara maelders vada kungorespekta maelders but vachitaura zvinhu zvisina kana musoro. Ndo problem iripo. One ndo yatingati tingati nonsense, absolutely nonsense, bullshit. I don't know kuti tinga edza kuisa pachii zvinhu zvaari kutaura kuti try kuzviweya because hazvisi kumeka sense. Pandiri kuzoona mazimbabwens vakawanda vari kumujamukirawo panapa asi ngori munhu wani chete ari kumujamukira. Ndiri kuona the likes of Hope Wechingoro ari kuti what a silly old man because zvinhu zvakadai sowo zvapana. Umwe ari kuti chimbozororai vachinamasa masvika pazera rekuti makuda kutadza kutsvangura mega izvi so dai mukutodya penje nemunda makagara. Umwe ari kuti threatening to chop off people's head because muri kuda kufadza vaenzi makasungira mwana kuseri kwehose. Liberation movement have destroyed countries because we have people like you who steal money meant for development. Shame on you vachinamasa itaika zvekuti nyika inake. Ndozvitaurwa nemumwe. Umwe ari kubuda kuti students are critical thinkers, active youth, gens and known for initiating revolution. Zimbabwe won't be an exception. Keep posting Zinasu. Mwari kuti on point comrade, it's high time some of these organizations be restricted to their places of origin. Mwari kuti surely it is time for ear and head to go together. Ndozvo kutaurawo mumwe kuti nzeve nemusoro panongodamburwa musoro zvoenda zvese nekuti nzeve nekusina kuteerera. Ndozvo kutaurawo nemumwe ari kuti kupusawo kwako mudhara iwo. Propaganda is no longer ingredient in Zimbabwe politics, uri dofu remunhu. Ndomumwe zvakutaura mumwe ari kuti imagine an old man like you threatening young blood. Roy Bennett followed you within seconds, so you relying on sending other people's children to do the job for you because you surely can't stand by your own. Hogwash mwari kuti who was your commander kuhondo name Dareo. Mwari kuti you are not even a war veteran foot. You see mwari kuti till Zimbabwe is for all we gotta take chances to a revolutionary death is a reality, victory is just a dream. Mwari kuti arabu gagarai pasi masakara kupera basa kudai somo kutudza zvisina basa. Mwari kuti useless dofo. Mwari kuti sit down old man, you can no longer contribute anything to our generation for sure. Hapana chacha contribute mudaro with this comment iri kutaura zvinhu zvechokwadi. Hapasi sina chinjano kukwanisa kucontribute pageneration yatiri kwezvinezvi nemashandirwo akuitwa zvinhu zvatosiyana. Ndo madhara ekuti baikutokudzwa kuti mwana wangu kuti umuke uchienda kuchinonzi kushanda work hard umuke ubata piki nefoshoro uchishanda. Ndo maideas avachiri nawo ekudhara. That's why muri kuona umwe ari busy kungovhura madhemu achilaunja muramba cause the one kuti vanhu vese vaite industry type yemaindastry ekudhara. Yeti iko zvinezvi kwane maindastry akawanda anokwanisa kutogadzirwa nyika ichipfuurira kuenda kumberi but umwe ati busy kuti ngatichere madhemu tiise muramba imomo vanhu vachazomuraura imomo vachizodya. Ndo type emabhizinesi business avanavo matype emabhizinesis ekudhara dhara kudhara kudhara hunda chesati yatombouya. Ndozvo zvavachiri kuti tichiri kuita development panguva yatori iko zvinezvi poto celebrate kwezveso. Ndo this comment kuti vanzi haana kana chachatipa pageneration ine. Umwe ari kuti the reason Zimbabwe has gone since 1980 you always blaming imaginary enemies, you think Mnangagwa is worth being called a president. Umwe ari kutaura umwe ari kuti I fail to understand this. Are those not the same people you seek to engage and request that they feed your hungry citizens? Make me understand, where am I getting it wrong here? Vanhu vacho vamuri kutaura iva vanzi havasiriwo here maiti ngavayo kuno kuvambo kudonot rechino since my complain muchiti kune drought el nino but havasiriwo here same vanhu ivavo. That's the comment iri kubvunzwa panapo. Mwari kuti
You write well, Condit, though, is nonsensical. This narrative is tired and there's never been evidence or conviction based on it. You just writing nonsense. Secretary Master, you expired a long ago. Maka Sara kudara, dara kudara. Mwarukuti, very stupid thing, idiot, old man. Mwarukuti, don't worry, Vachina Master. Those who see and hear, but mimo futi mnenge makadakwa. You know, mwashawa tangashuruma chifurizira. Mwarukuti, rest, old man. This is a tired narrative. You have no governance ideas and no iota of logic. Enjoy your well-looted wealth quietly. We fear Foko, Mr. Bean, to hell with your long and big ears. Surely the ear that does not hear the cries of the masses risks going with the head when the head is chopped off. Zola kubvambo kumazinze vakarebera mahara iwayo ndozvotaura Mwari kuti mataura apa, when you plan violence, make sure that the people you are planning with are your people. Otherwise, you end up in jail for plotting an assassination. Mwari kuti you have thrown billions of taxpayers' money to Chivayo, the thief. Mwari kuti no one with proper criticism is all insults from the dandaheads. Mwari kutaurawo vanhu vese vari kungotuka mahara ndozvautaura panapa. Mwari kuti is Mr. Bean Chinamasa still alive? Looks like he doesn't even know that Washman Mube and Shabangu are now leaders of CCC. Exactly. Ndo imwe nyaya ndichitaura. This man arikutanga asingachatozive kuti munhu apupa in charge iko zvinezvi. It's Washman Mube, not Nelson Chamisa. Washman Mube and Sengezo Shabangu ndo vanhu vakuchimhanya, vari kumhanya batu CCC. Nelson Chamisa ambori pa leave. Asi kumboita zvepolitics akamira, amboti vanhu vamboona zvavanhu zvaari kuda kuti vanhu vamboona, because pane zvinhu zvakaitika zvakawanda, so zvakamupusha kuti iye amboita se ambosiya. But this man achiri kungo mupfungwa dzake iye akangoprograma kuti Chamisa. I still remember madays mamwe pachangopinda munangu aka vamwe aiti pasina tsvangirai. Ndikati no, mutoto wrong, because how can you say pasina tsvangirai iye tsvangirai afa? How can you say that panguva ini ndo type yemagenderation nemadhara iyo, kuti pamwe anogona kunge akatozvendera here kana kun'anga akauti kuti sadi ndakangotaura kuti Chamisa kana kuti asikavai kuti ndikangotaura kuti tsvangira iso ya ndobva ndateererwa nevamwe ndowana promotion vachida kuwandisa kuti vanzi vari loyal. Most of them apana kana loyalty yacho imboripo. Ipapa vakangodzingwa 2 minutes atanga kuti vanga vakashata zvekuita vamwe iyo zvinezvi vakatiza vakungopopota vari pumatwitter pose vakabva, but pavaishanda naMugabe zvinga iri yoweri yoweri up and down vachifara vachititi zvese zviri kuitika zviri right. But ndo mutape mamwe madhara atiri kusangana nawo panapa, vari kungoswera vachiwawata vachitaura zvinhu zvisangana nebasa rese, zvekuti unotoshaya kuti this man bo here ari right here, zvekuti murume mukuru anoswera achitaura zvinhu zvakadai so asina kana evidence yezvinhu zvaari kutaura. Ndozvozvinonetsera vanhu ivava mazidhara akatokura kudhara, because ivo chinenge chiri mupfungwa dzavo ndechekungoti vanhu vese vari kuda kuita chinhu against government, vari kushandiswa nevanhu venyika dzekunze. Ndozviri mupfungwa dzavo, zvekuti vanhu vacho azotarisa kuti government yacho iri kurarama sei, vanhu varikucho vari munyika vari kurarama sei, havasina basa nazvo. Chese changonze no guys, vanhu varosumuka zvemakuita zvazvisiri izvizvi. No. Muri kupuwa mari kunze kuti mumwe muchitinetsa munomu, muda kuzoita mademonstrations ekuita sei. Ndo zviri mupfungwa dzavo, zvekuti vanhu vari kunetsekana vega asina basa nazvo. Mumwe ari kuti A77 yes, and still writing such hogwash. Ash, you want to get justifications to kill people, you still playing the old ZANPF game of accusing everyone you targeting on of being Mutengesi. You think Zims are stupid that they cannot organize protests without being funded. You see, ona vanhu vese vari kuona zvinhu zviri kuitika. Ivi muri kufungudza kuti munhu akasumuka kati handichada zvinhu zvaumunditira zvisiriht anenge afurirwa. The thing kuti vachiri kurana generation yekudhara vari kutonga vanhu vekarekare vekuti vaita zvokuudzirwa. Saka vanhu vanenge vanotengesa vanenge vachi ivo pavakatoenda kuhondo. I'm not sure kana this man akaenda kuhondo, because too much kutaurisa kwachoka vakaenda kuhondo chava vakadzikama. But titoda kuti generation yavo pavakaenda ivo kuhondo vanga vafurirwa here nevanhu venyika dzekunze, kana kuti vakatoona kuti no zvakuitwa zvatichazvidi ngavabve vanhu
ndobva vaitoshinga vanhu vanhu vakashingwa kusvika vabva ndo the same thing but iyo havachadi kuzvinzwa izvozvo manje zvokunzi tinoningirikena vanenge vakutonga kutoti haiwa mabhadharo wamapuwa mari maita sei maita sei umwe ari kuti this should embarrassing for you since you are a Rhodesian West Korea who never participated in the supposed Revolutionary Party war against the people you visit to be opposing Aquats an opportunistic anyway let me skip this comment I'm reminded of Russian Revolution it had the same composition of the element that are confronting seemingly wrong security apparatus which eventually and will certainly join the people they shall refuse to take your view orders to kill their innocent people ngwari kuti Patrick the threat is from within Emerson is beholden to Simon and Glenn I don't know kuti arikuzidza kuda kuti chii panyaya yake ndipo pangogumira komenda ke ngwari kuti you are no one cares about you or your opinion you were put out to a pasture do just that and not seek relevance ngwari kuti hypocrisy at its worst the same worst where you were and your comrades kids go to school lived and work you continue to mislead youth with potential to study and live abroad in the name of chikomrade right ndo imwe problem inoitika padhara vana vavo vanodzidza kunze ko but why vana vavo vasiri kunzi vari kuita zvichitengesa vari kufurwa kuita zvezvo zvavarungu vana vavo havadzidze munyika yezimbabwe most of madhara yesa anga chinodzidza outside the no ndokune magreener pastures I don't know vana vacho vari kutonodzidza mumagreener pastures kutara ivo vobva vaya kunovoti takukutonga izvi yakanaka nyika yedu right uchine mukaka but mwana wake ari tadza kudzidza muno zvimwe zvese kunenge kungori kungosimbisana so vazhinji vacho anenge atone dzimba ikoko atoto imba outside zimbabwe anenge achitokwaka akatovakira pfuma yese yakatonopfimbikwa kunze ikayo inouya kuno kunekwa kumora otrasangana pesi yemari anenge achitora ipapapo ndopamwe madhara ekuti tinofanira kuongorora nzi nei mudhara unombotambira mari iwo bcause mari nyika kayo inenge ichitambiswa kahandozi its waste of money bupa tinoti its waste of money pakanaizwa mari inenge ichiwestwa unopa mudhara akadai so mari yakadai so anenge achidi its waste of money so panapa ndikusangana neumwe ari kuti what a piece of rubbish from a man waste of time listening to these tired old stories from a regime on a panic mode you are a fool ngwari kuti rubbish you talk as if you are a demigod ngwari kuti mad old man go and rest corrupt government ngwari kuti don't cough at you fuck off wait eish mazimbabwe zvakatsamwa let me skip this one again ngwari kuti once a fool always an idiot and I think kuzasi kwacho ndatozvitadza kudzika because of zvino zvine zvakupindura nevanhu unotoona kuti eish it's too much cause ndapo you know but time yandasangana ne this post ne situation yandirikuona kuti kamuzimbabwe zvandirwadza kuti but why vanda zvorait ngeza ndimboona pamwe ini ndinitega ndinogona kuzonzeni uri kuoverreacta panyaya iyi ganibodzika necomment section that is the reason why ndatrya kuenda comment section so that vanhu musazoti but iwo why is it iwo urikunogini comment section iyi yandirikutongovhura iyi ndichingodai so ndiriko hapana kuti ndiri kuskipa mamwe macomments kuti asei ndachingoverenga every comment zvese zvazvingopindurwa nevanhu ipapa its a situation iripo yekuti vanhu havachadi kusekerera zvinhu zvisina nebasa rese vanhu havachadi kusekerera zvinhu zvinoita madhara for sure madhara iwayo kuti asekererwe ndopavari kuzosvika nevanhu ipapapa pekuti anogadzira zvimanarrative zviya zvekuti munhu wese mutengesi wazodai wadai saka tirikutaura kuti kana iye ari kutaura kuti akazvinhu zvese zvinoitika mazinzeva ake marefu sekutaura kwaari kuzviita iye vanzi anonzwa zviri kure ndobva ndatozvinini saka unoti ndo pakatangira kusvika information kuti vanhu vanzi vakupiwa mari then the next thing akuti vanhu vese ngavabatwa ndokukazvizvira kutaura kuti wariti information yasvikira paari obva apa information saka ndiye munhu akaita kuti vanhu vasungwe iyeyo aiwa
vamwanu type of politics dzavari kudzaka akudhara zvechokwadi vanofanira kungobva elders kuita sei kwacho kutonyimwa any kana post ibvai mudhara hauna kana chinokwanisa kuningira because hapana chinhu chine svinu chakanokwanisa kuita iko zvinezvi to be very honest with you chinobatsira nyika ine kungogara muofisi achidyika mari yenyika mahara ende zvinhu zvese zvaanenge achiita even kana kanzi minister of chinchi anenge akazara nevapanda vechidiki vane brands inofunga vanenge vachingomuudzira iye angori placeholder achidyika mari achingonzi comprate hapana zvinhu zvose hazvishande. That's why zvimwe vanhu vari kucomplaina futi kuti government iyi pakati iri kutadza cause mamwe maministries anofanira kuruna nelong neyoung blood inokwanisa kunzwisisa zvinhu zviripo paground iko zvinezvi inokwanisa kunzwisisa kuti right kana tiri kutaura nyaya idzi but ne technology inei I think izvi zvasara zvatichade izvi aita izvi I think zvasara izvi kwetewo futi type yemamwe maministers yatakazoona apa ndichada kutaura mazita zvangu because inini ndinge ndisina kuuya kuti nditaure nezvezita remunhu minister ndakaona aiswa muofisi akati zvinhu zvese zvinenge zvaright nyiki kwakutanga kudownloada zvo zvinotaurwa nanhu vekuamerica vana Bill Gates anaana achipound makotsi pangiriki ndaitaura hehe chakati chozodai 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 saka ufungudzira kuti uri kuudza machembereka ufungudza kuti iwozvo wapuhwa basa iroro nevanhu vakakachembera vari kutonga nyika bva vakupa kuti chishanda apa mwanangu ndiwe wechidiki unofungudzira kuti unokwanisa kuvhara nyika yese isizoziva zvekuitika ndiani unofungudzira kuti hazikanwe nemazimbabwens iko zvinezvi nenyaya yeintaneti yako ndiani unofungudzira kuti achataura anything chasingazikanwa muno kana ukada kuti udzokorodza zvinhu zvataurwa kana palive jero naelon musk vanotokuudza kuti elon musk ndianga achitaura this thing zvori kudzokorodza izvozvo kuzi vanhu vavhurika hakusiri kudhara kuno but ndo the same unokona kuti chero vadiki vacho vari kutorwa vanenge vakangokura vakarerwa muchicomprade meme kunzi arit mwana wacomprade saka mwana wacomprade anongouya achingoti achicomprade achingotaurawo zvinhu zvisina musoro futi ndo problem iri kuitika zimbabwe yacho inonaka riini kana zvadaizvo anyway ndo nyaya yacho mhuri yezimbabwe ndaona ndakakubatirai isi kuti ndiri kungoovereacta but tangoti tisati tatanga dhere ndotomboonesana zvimwe zvezvinhu zvekutaurwawo nevamwe vanhu zvinhu zvinoita kuti totiorati nyika iri kuningirikana ine vanhu tatoti maministries ari kuranwa nevanhu maofisis enyika ari kuranwa nevanhu vanhu vanofunga mafungiro akadaizvo amen munoionawo sei nyaya guys kutaura pamwe inini ndinombosiyirawo panapa kana kuti inini nevanhu vakutanga kuona nyaya vamwe vanga vachikomenda apa pamwe vanga vachitaura zvekupenga tell me what you think in the comment section ndinombonzwawo enyu mafungiro